Studio. BLACKD, $1 million man. Rastapi, I the top definition. Pamango Martine mission, Neji meditation. Iwe billion, largest Rasta people. Sora ijenyu mufarisi say, mapare nyika yenda diya chapera. Ndati fara ijenyu mufarisi say, mapare nyika yenda diya chapera. Mwari wangu wekudenga ndinokumbira kuti kana zuva rekupari chingera chika amusazo ndikange mwamusazo ndirasa handiri ndikuva kurasa inga makataura ukaiwana kuti tose takatarisana namakuva mungakotadza nei kundisimudza muguruva satanyeri mugomba rechumba sara izvenyu mufarisise mafaro enyika yandati yachapera ndatifara izvenyu mufarisise mafaro enyika yandati yachapera tinenge tichibara kuda kufairwa upenyu zvarichasvika ndobva uchaona zvakakuomera kamudzimbi wenzira mupambi wayo iyi ndiyo nguva yatokumirira nezvitadzo zvako dzatokumirira pasira watika ratokumirira sara izvenyu mufarisise mafaro enyika yandati yachapera ndatifara izvenyu mufarisise mafaro enyika yandati yachapera mwari wangu wekudenga ndinokumbira kuti kana zuva rekupari chinge rasvika amusazo ndikange mwamusazo ndirasa handiri kuva kurasa inga makataura ukaiwana kuti tose takatarisana namakuva mungakotadza nei kundisimudza muguruva satanyeri mugomba rechumba sara izvenyu mufarisise mafaro enyika yandati yachapera ndatifara izvenyu mufarisise mafaro enyika yandati yachapera tinenge tichibara kuda kufairwa upenyu zvarichasvika ndobva uchaona zvakakuomera kamudzimbi wenzira mupambi wayo iyi ndiyo nguva yatokumirira nezvitadzo zvako dzatokumirira pasira watika ratokumirira sara izvenyu mufarisise mafaro enyi